Arimewe, hamuchaziva. Zvamanje. Kune inonzi Cape-based innovation. Vakomana vapedza zvese, havana zvasina kupedza. Hardware material yese vanayo. Material yese ine chekuita nehardware. Vanayo. Zvese vanokupai. Ibvai kumhiri kwemakumbo kwese kwomuri kuziva muri kuya December. Zvese vanazvo vakomana vacho. Hapana chavasina, vakastoka zvinhu zvese because vakatoziva kuti everything is going to be there. Yes, matiles, madoor frame, madoors, mapaint, zvese vanazvo. Kutora kuno kwatitoita izvozvo. Cape-based innovation iri muna Second Street. Yapedza. Mamutare ndo yapedza. Izvozvi ando yapedza. Ukangosvika izvozvi wobva ngodaidzira kuti ndakaona advert yakabva kuna mahomba. Opposite Genesis filling station. Ndokuri kuperera vese mundara. Enda pa-Cape-based izvozvi unoona building material yako yese iripo ipapo. Zvamanje mhanya ikoko discount vatokupai kudhara itori. Kungosvika uchingoti mahumba ndakaona advert. Zvese vanazvo.